Ndinogara ndichibvunzwa kuti tinoudza sei vabereki vemwana tinenge tichifungidzira kuti ane autism. Tinovaudza sei kuti mwana wenyu anogona kunge ane autism. Inini ndinoti zvinodhipenda nokuti imimi ukama hwenyu nemunhu iyeye hwakamira sei. Nekuti remember kuti sometimes unogona kunge uchitotaura chokwadi asi matambidziro, masvitsiro aunoita information yacho inotogona kuita kuti chokwadi ichocho chigamuchirwe kana kuti chisagamuchirwa. Saka zvakakosha kutarisa ukama hwako nemunhu iyeye, woona kuti magara munombotaudzana kusvika papi usati wamhanya kuti rega ndimuudze. Unofanira kutarisa kuti magara munombotaudzanawo nyaya dzenyu dzinombostrecha kusvika kupi kwacho. Kana muchitaudzana munombotaudzana kusvika papi pekuti iwe unogona kutozofunga kuti rega ndimuudze kuti ndofunga kuti mwana wako ane condition inonzi autism. Saka zvakakosha ndezvekutarisa ukama hwenyu, wotarisawo futi nzira dzaunokwanisa kucommunicata nadzo dzinoita kuti zvauri kuda, because remember kumuudza kuti ndofunga kuti mwana wenyu ane autism, the main goal is to help them kuti vakwanise kutsvaga batsiro, vakwanise kutanga kuchienda nemwana kuti anoongororwa. Saka maudziro aunovaita ukasachenjera anogona kutoita kuti vatozooma mwoyo, vatosindimara, vanopinda mudenial, voti aina ndidi kuinzwa, zvitanda munzeve ndo, vobva vati handidi kuinzwa nyaya iyoyo. Saka unotofanira kunge une kusarudza mashoko unozvitaura nawo kuti inini ndachiona kunge mwana uyu kauyu. Uyezve unogona futi kuvatendekera kwatinoti sign posting, kuvaratidza mamwe mavhidhiyo aunenge wakasangana nawo akakuvhurawo maziso iwewe, akakupa that education. Unogona kuvatumira malinki iwawo, zvakangoita sevhidhiyo rino unogona kuvatumirawo kuvashera kuti mbonai vhidhiyo iri, kana kuti riri vhidhiyo redefinition yeautism yacho, kana kuti remasymptoms nemasigns, wovashera vhidhiyo iro vozvionera, then motangira conversation ipapo kuti vhidhiyo reya makariona here. Inini ndaifunga kuti pane zvinhu zvakataurwa muya zvinofanana nezvinoita mwana uyu, hameno kuti imi munozviona sei. Saka masvitsiro atinoita information sometimes it's not kuti vanhu havaudziki, but maudziro ndiwo anoita kuti munhu asindimare, munhu anobva ava defensive kuti aiwa. Uyezve tinotarisa chimwe chatingatarisa ndechekuti ivo vagara vari kutofunga chii pamusoro pezviri kuitika kumwana. Vabereki vanenge vachifunga kuti chii, vane zvavari kususpekta here, kana kuti vari in total ignorance. Ndinogara kushandisa example yangu inini. Munhu akatanga kupointa kuti mwana waye anogona kunge ane condition inonzi autism, nditicha vaidzidzisa mwana wangu achiri kupreschool. That time he was about 2 years, just above 2 years. Saka obvious kucrash kunesari uku kunoonekwa mabehaviors, kunoonekwa social interaction, of which pabehavior nesocial interaction ndo panonyatsobuda masaini ese autism. Saka ticha ava vaiti pese pandinoenda unotora mwana vaibva vati ini ndachifunga kuti muite sei, mumboenda naye anoongororwa, anogona kunge ane condition inonzi autism. But the background of the issue yaindiita kuti ndite madecisions andaita, one yacho mwana waye anga ari pachikoro pekuti muklasi mavo ndiye chete aiva munomutema, ivo ticha ava vanga vari murungu ende vanga vachangouya pachikoro apa. Saka inini ndaifunga kuti ticha ava musarura ganda, zvekuti zvese zvavaitaura vaitopedza zvavo nguva. Ini ndaiti mwana wangu ana dambudziko, ari kungotichwa nani nemusarura ganda, ende musarura ganda uyu ari kuticha vanhu vane ganda rakafanana nerake, wangu chete ndiye ane ganda dema. Saka ticha havasi kuda mwana muklasi mavo, vari kuda kuti mwana uyu adini abve pano nokuda kweganda. Manje inini fizi yepano ndinoiafoda ende mwana handisi kumubvisa. Saka ndinoona kuti pane kuti nditeerere zviri kutaurwa, ini ndanda kungotarisa chinyi zveganda, kuti ndaitoona kunge inyaya yatova yehondo yeganda chete ndo iripo. Saka ndo zvimwe zvinhu unotarisa, unotarisa environment, wotarisa kuti kana pane vamwe vanhu vakambozvimenshena unogona kutongoziva, wakutomboita karesearch kandi uri interested kubatsira vanhu ava, wotomboita karesearch kuti makambozvinzwa here, kana makazvinzwa mamakanzwa kuti chii.
because the way yavanenge vakaresponda kwavakazvinzwa kwekutanga ikoko. Senge inini munhu akazondibatsira akatondibvunza kuti ngokambozvinzwa here, ndikati ina ndakazvinzwa. Wangu akanzwa kuti chii, ndobva ndavaudza kuti pane chavakati vakanditi zvakati zvikati, ende ndaifunga kuti zvakati zvikati. Munhu akazondibatsira manje ungari ganda rangu wekumusha kwedu andinotaura naye neshona kuti ava ndavasi kuda mwana wangu chinyi muklasi mavo. Vakati kana musadaro mai mwana, mai Krisi pane nyaya, mwana uyu ari kuda kuongororwa. Ndo vakazoita nditeerere ivavo. Saka dzimwe dzenguva we look at life ikazvichindira nebackground dzedu neenvironment yedu. Umwe anogona kunge achifunga kuti mwana akaroiwa. Saka imimi makamuaproacha manje muchitoti hakuna chinhu chinonzi uroi, munogona kutomuluza, because kana iye ari munhu anobhiliva kuti varoi variko ende vane zvinhu zvavakatombondita muupenyu hwangu, anobva atotadza kukuteererai because matanga nekuataka belief system yake. Saka ndiri kungoti inini study, imimi mune interest, muri kuda kunyatsoziva, munoda kubatsira munhu uyu, munoda kubatsira hama dzenyu idzi kuti dzigone kuita kuti mwana akurumidze kuwanirwa rubatsiro. Moto investor time kuti muemploye ma-strategies anoshanda. Mototsvaga nzira dzinoshanda ipapo, mototsvaga kuti chii chatingaita chinogona kuti mwana, because chatiri kuda nchekuti at the end of the day mwana akurumidzirwe kuwana help, mwana akurumidzirwe kuendeswa naye kune vanoongorora vanokwanisa kuzonopa even mwana uyu support nevabereki support. Saka ndizvo zvatinoita kana isusu tine munhu atinenge tiri concerned kuti inini ndinofunga kuti neighbor yangu, inini ndinofunga kuti cousin yangu, inini ndinofunga kuti shamwari yangu mwana wake anogona kunge ane autism. Unotarisa relationship yako nekuti this diagnosis vanhu vazhinji, ini zvangu yakanditorera time kuigamuchira, ndandisina information yakakwana, ende zvakanditora time, zvakatondiaffecta even health yangu nguva yacho iyoyo, because ndaifunga kuti why me. Saka you need to find the way you are going to, that information is going to land kumunhu unoda kubatsira, irege kupedzisira yatomuvhiringa, yatomuita kuti aomese moyo asada kana kunzwa nezvekuwana help. Saka tinotsvaga nzira dzakanaka dzinoita kuti information iya isvike kumunhu. Ndiyo advice yangu iyoyo, kuti kana tine hama dzedu dzatinofunga kuti idzi tinoda kuti dzinzwe, tinovashera mavhidhiyo atinenge tichisangana nawo ayaya anenge achishare nezvecondition yacho, tinovashera. Kana vachibatika masocial media kwacho kuti tinovatega kuti uyai muone, zviteererai vhidhiyo ripano, then conversation yacho yotangira ipapo tichienda mberi. But ndoda kukutendai chaizvo, if you are a cousin, if you are a friend, if you are a neighbor uri concerned, zvinotoreva kuti uri munhu ane moyo wakanaka, ende uri kushandisa information yawakawana iwewe kuti ibatsirewo vamwe vanhu vakakukomberedza. Uyu unenge uchitori nemunhu usambozvipa mhosva kuti I need to mind my own business. Aiwaka unenge watogona, because pamwewo ndiwatanga kuwana information. Vaya vanofanirwa kunge vachibatsira mwana vasati vaiwana information. Saka iwewe manje saneighbor vakanaka, sashamwari yakanaka, samuvakidzana akanaka, iwewe ndiwe manje wakutsvaga nzira dzekuti mashoko asvike. Asi chakanyanyokoshesa matauriro atinonoita nenzira yatichanozvitaura nayo, kuda kuradza munhu ya kuti we are doing this to support you, we are doing this to support you kuti usapote mwana wako, we are doing this kuti at the end of the day mwana awane help yakamufanira. Ndinoimba zvandataura muvhidhiyo rino zvabatsira. Kana zvakubatsirai, please let me know also in the comment section. Ndinotenda. Mwedzi unoyu it's a autism and awareness month, saka ticharamba tichingotaura nenyaya dzeautism iri, kuti shoko riende, shoko risvike kwese, munhu wese ngaave ane idea yekuti chii chinonzi autism, nekuti zvazvinoita iwo unogona ngosina mwana ane autism, but mwana wako anogona kunodzidza nevana vedu isusu vane autism. Saka kana ane akaidea kuti kune chinhu chinonzi autism, zvinomubatsira kuhandla maclassmates iwawo. Mwana wako anogona kukwira bhazi newangu, mwana wako anogona kusangana nemwana wangu kupaki kana kuchechi. Kana ane idea yekuti chii chinonzi autism, zvinomubatsira kuhandla, anenge akuziva kuti it's fine. Saka zvakakosha izvozvo.